vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ini one day ndoda kuti ndige ndichizombogara pasi naamai vangu kuti ndige ndichizombovabvunza kuti ko why is it vainge vakavenga muning'ina wavo kudaro. Out of 7 boys ivo amai vangu had only one sister, but vainge vakavenga muning'ina wavo zvisingaiti. Saka ndakazonyanya kuona kuti mama vainge vakavenga muning'ina wavo mushure mekunge ivo amai nini vazouya nemukomana uyo wavainge vachiti ndiye ainge achida kuzovaroora. Vakauya naye for introductions, vakati vauya naye kudaro, ndakabva ndaona kuti amai vangu vainge vasina kana kutomborakidza kufara, ende vakabva vatotanga kutovashora bamunini vaya. But mukoma mushure mekunge ivo amai nini vazoshayika, then bamunini vaya iko zvino zvivava bamukuru vangu ndo vakazoroora sisi vangu, the first born in our family, ende vakazotoita vana vatatu vose. Saka ndoda kutozombovabvunza ivo mama kuti ko chii chakambonyatsokuitika. But at that time inini ndini ndainge ndichirara naamai nini muspare bedroom mangu, saka vaindiudza zvakawanda. So ivo mama manje ndainge ndisingatozivi kutoti zvose zvavainge vachiita mama vainge vachitofeya inini, because vaizoti paya like amai nini kana vakandiudza zvavanenge vandiudza, then vaibva vazondibvunza ndichivaudza kuti mai nini vatengerwa chakati nemukomana wavo vatengerwa chakati. Zvino nerimwe zuva mukoma then mama vakabva vazondipa umwe mushonga uyu wainge wakasungirirwa mune kamwe kaplastic, vakabva vazondiudza kuti kana amai nini vazorara ndaifanira kuti ndinge ndichizokabvisa muplastic then ndobva ndazokaisa pazasi pepilo yavo. So ndakazotaimira paya amai nini pavainge varara, because amai nini vaiti kana varara vanenge vatorara, havaizombomuka. Then ndokubva ndazotora kamushonga kaya ndikabva ndazokaisa pazasi pepilo yavo. Then mangwana acho makuseni ndakakasika kumuka, because ndainge ndichida kuti ndinge ndichizokabvisa kamushonga kaya, but chakazondishamisa ndechekuti kamushonga kaya ndakazoti ndokatsvaka ndikabva ndazoona kuti kainge kasisipo pazasi pepilo yavo. Saka zvinhu zvikuti zvakabva zvatondishungurudzawo kuti kukamushonga aka kainge kakaenda kupi. So mukoma ivo amai nini vakabva vazotanga kuita problem yekuti vaiti kana vakaenda kutoilet zviya vaibva vazotanga kubleedha. Saka vakangondiudza kuti handizivi kuti chii chiri kuitika kwandiri, pose pandinoenda kutoilet ndinobva ndatotsemukira ndobva ndableedha. Saka mazuva acho iwayo pavakatanga kundiudza vainge vachingoti ndinongobleedha zvishoma, kudzamara amai nini vava kutoita ropa. Amai nini mukoma vakangorwara kwekanguva kapfupi kuzonosvika nerimwe zuva vachindiudza kuti ivo vainge varota amai vangu vakabata dombo. Saka vakabva vatoti pandakaona kuti ndisisi ndikabva ndatotanga kutofara, ndikabva ndati mwana wamai vangu, hei wauya kuzondiponesa, ndarwara mwana wamai vangu, please chindiendesa hangu kumusha because ndanyanyisa kurwara, ndatofara zvandasangana newe kudaro. But ivo amai nini vakabva vazotanga kuchema vachindiudza ivo vachiti amai vakabva vazoita sekunge vainge vachida kuvabatsira, but amai vakabva vachizovatema nedombo riya. Then vari kuhope ikoko amai nini vakabva vatozviona vachitofa. Saka mukomanashe amai nini vakabva vazotanga manje kungochema vachiti sisi ndiendesei kumusha, ndiendesei kane kumusha sisi. But ivo amai vainge vachiramba vachiti kutown ivo amai vainge vachiramba vachiti kumusha hakuna zvipatara, muHarare ndo mainge mutori nezvipatara. Saka hama dzamama dzaitouya dzichitotaura navo amai nini vachiti vainge vachida kuendeswa kumusha, but nekudawo kwekuti baba vangu ndo vainge vaine mari pavakwasha vose. Saka amai nini vakazongosvika pakufa, but nyaya yavo yainge ingori pakuti ndikuda kuti ndinge ndichienda kumusha. Amai nini vakati vashayika kudaro mama ndokubva varamba kuti amai nini vange vachienda kunovigwa kumusha. Saka amai nini ava vakatongovigwa zvavo kumakuva ekumbudzi uko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna vahanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we yo strange things do happen hanzi avo vainge vambori bamunini now vava bankuru. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yangu ndiyo inonzi dai ndakaziva chaiyo. Mukoma nashe izvi zvebarika izvi itai mega. Munhu kana aine mukadzi wake kana munhu akangogara akuudza kuti ane mukadzi wake, it is far much better kuti munhu ambotanga ambozama kugadzirisa marriage yake kana zvaramba kana vazorambana munhu uya mukadzi wake kana ava out of the picture ndo paunofanira kuti unge uchizotanga kudanana nemunhu yekuti unongotanga kungodanana nemunhu uchitoziva kutoti atori nemukadzi wake. Hey mukoma, zvinhu izvozvo ndava kuona kuti zvine danger and right now ndiri kurwara. Ndikwose kwandinofamba ndinoudzwa kuti amai guru, my husband first wife ndo vari kuzvikonzeresa. Saka mukoma, handizivi kuti panapa padare renyu ndinokwanisawo kuwana here munhu anokwanisa kundiitirawo a go back to sender, because vazhinji vanongoti vandiitira go back to sender but hapana kana chinombochinja. Asi pane pamwe pandakamboenda pane umwe muprofita wenguo tsvuku akatoti achitoita go back to sender kudaro zvinhu zvacho zvaainge achishandisa for go back to sender zvakabva zvazoputika. Akabva azoti ivo amai guru ava kunganga kwacho kwavakaenda nganga yacho ine masimba ndokubva azoramba ndokubva azoti ainge asingakwanisi kuramba achingoenderera mberi achindiitira go back to sender because naiyo ainge ava kutya kuti anokwanisa kuzondikuvadzisa kana kuti iye anokwanisa kuzotokuvara because nganga yacho inoratidza kuti iyo ine masimba. Inini nemurume wangu takasanganawo kuSouth Africa, takati tasangana kudaro ndokubva azondiudza kuti iye ainge aine mukadzi but akazondiudza mushure mekunge atorara neni. Saka ndakabva ndarwadziwa manje ndikabva ndati apa ndainge ndabuda mune imwe relationship apa munhu uya wandainge ndakarambana naye because of murume wangu ndichitomudza kutoti iko zvinozvo ndawana munhu andirakidza kuti anogona kuronga upenyu. Kabva ndazotanga kumupa pressure ndichimuti iwewe handiti unoziva kuti wamanikidza kurara neni pasitomborina kana condom, saka chitoziva kutoti ndatovawo mukadzi wako. Saka iye ainge ava kutozvizivira kuti ane vakadzi vaviri. Ndakabva ndamumanikidza kuti ange achindi-introducer kuhama dzake. Izvi ndakazviita so quick. Dzimwe nguva aitomboti madam madi mamboita slow down, kukudai ndinokudai but muri kunyanyisa kumhanya. Ndakazoti ndaintroduciwawo kuhama dzake. Munongoziva kuti pahama pane vamwe vaya vanenge vakavenga the first wife, saka pane vamwe manje vainge vava kuuya kwandiri vachiita makuhwa, then iniwo ndaibva ndazotanga kuita makuhwa navo. Saka pane pamwe pakazombolika mavoice notes avo atainge tichinyeya amai guru. Saka amai guru ndo pavakabva vazozviziva kuti kwainge kwava naamai nini, ndokubva vazotsvaka manumbers angu. Saka tainge tava kungogara tichingotukana apa kana uri mukadzi mudikika murume anenge achinyanyisa kutambira kwauri at most of the times. Saka ndaitoti paya kana murume akandifonera achibva kubasa achiti ari kuuya kwangu, ndaibva ndatovasvotesa ndobva ndatovaudza kutoti nhasika vari kuuya kwangu and ndoda kunyatso kumeka sure kuti by the time pavanozouya kwenyu vanenge vasisina kana maspams. Ndoda kunyatso kuvapedzera zvekuti vanozongogumisidzira vava kungoburitsa mvura yoga. Saka taigara tichingorwadzisana. Ivo vaiti kana murume kana ari ikoko vaitondirwadzisawo. Saka ivo amai guru ava mukomanashe vakabva vazonondigadzira. Hey mukomanashe, kuroorwa pachipare kunopisa. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti murume manje mushure mekunge andibvisira tsvakirai kuno ndainge ndiine pamuviri ipapo ndopandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumba kwavo. So ndokubva ndazoenda ndikabva ndatanga kugara nevabereki vake. Iye akabva azodzoka kunoko but akati adzoka kuno I think kuti vakangogara muno muSouth Africa naamai guru for about 4 months ndokubva vazouya kumba vose. So vakati vauya ndokubva tachizogadzikwa dare ndokubva tazokumbirana ruregerero but amai guru havana kana kumbogara kwemazuva akati one day ndokubva vazoti vainge vachida kumboenda kumusha kwavo. Saka mukoma vakabva vazobva kumusha kwavo vachizonosangana nemurume vakabva vazodzoka kuno kuSouth Africa. Zvino nerimwe zuva zvakazoitika ndezvekuti vanhu vose vainge vari kumunda ndainge ndangosara pamba nezvimwe zvizukuru
saka ndainge nditori busy ndichitobika. Mukoma ndakangobuda mukitchen kuda kwe2 minutes ndokubva ndazodzoka ndikabva ndatoona kutoti pamusoro pepoto yesadza yainge iri pamoto painge paine karwaivhi, so ndakabva ndada kukauraya kakabva kazotiza mukomanashi karwaivhi kaya. Ndikabva ndakashaya, saka ndakazongoramba ndokatsvaka karwaivhi kaya ndo pandakabva ndazongonzwa kuti pagumbo apa ndikabva ndaona kuti ingawani zvakare karwaivhi kaya kandiruma. Saka mukomanashi kubva ipapo ndakabva ndazongotanga kungobuda mapundu kugumbo rangu rekuleft, nichingobuda mapundu nichingobuda mapundu. By the time pandakazonozvara mukoma, gumbo rangu iri rainge ratova neproblem yekuti raipota richiita kubanda richiita kurwadza nechemukati. Then ndakazoti ndabara mwana wangu ndokubva ndazoya kuno kuSouth Africa. Kana kushanda ndainge ndava kusagona kushanda. Then dambudziko manje randava kusangana naro pari zvino nderekuti gumbo rangu iri mukoma rinorwadza. Zvaizvezvi murume akazotondidzosera kuhama dzangu because ndava kutoora gumbo kuita kunge munhu ane kensa. Saka pari zvino ndambozama mishonga yose yechibhoyi asi hazvisi kurapika. Saka kune vamwe avo vatinomboenda vachinondibatsira. Ivo vanoti mistake yatakaita ndeyekuti takatotanga titoenda kuchipatara, saka kensa iya yakabva yatokomba. Hama dzangu ndiri kutsvakawo rubatsiro, ende vazhinji vanongoti izvi zvinongopedzwa ne-go back to sender. Zvinhu zvacho zvabva zvangodzokera, zvabva zvanorova muridzi. Saka wacho anokwanisa kundibatsira ndiye wandiri kushaya, because vanhu vanotya, vanoti n'anga yacho iyoyo kwacho kwakaenda amai guru, n'anga yacho ine mapowers asingaite. Kana kuino vanokwanisa kundibatsira, please ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo, asi mari pari zvino handitomborina. Murume wacho ava kutondisema like ipapapa akabva mukunditumidzira $50 pose apa ainge achinditumidzira ma150 ma180 each and every month yekuti ndinge ndichikwanisa kubatsirikanawo. But ipapapa ndakatoshamisika kuti akanditumidzira $50 ndikabva ndavabvuma kuti zvino ndikabva ndazovabvunza kuti zvino ne50 USE muri kuda kuti ndinge ndichiita sei nayo, handiti munoziva kuti ndinorwara here. Then ndokubva atongoblutika message iya. So mukoma nditori padambudziko chairo. Dai kwanga kuri kunzi ndichiri kugona kushanda ndaikwanisa kuzvishandira. Apa ndagara zvekare ndiine umwe mwana wangu 1+1 uyo wandakazopiwa naye murume wangu uyu. Saka ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndine kensa yepagumbo. Apa murume haachanyatso kunditumidzira mari, akangonditumidzira $50. Zvakangoma hazvo vedu ngatitaureiwo navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndakarombera business rangu reshop uye ndinotuma mukadzi wangu kuti ange achidanana nemacustomers anouya pashopu pangu. So zvakaitikawo mukomanashi ndezvekuti baba vanguwo neumwe mukoma wavo banguru vakaita zvekuchekeresa. Ivo banguru vainge vaine chigayo chavo, saka vakabva vazochekeresa umwewo mukomana uyo ainge achifudzawo mombe muraini imomo. Saka akabva azongonzi atiza izvo baba vangu nabanguru vainge vakabatirana. Mukomana uya ndokubva vazomuuraya. Mushure mekunge vamuuraya vakabva vazotanga kushandisa maparts ake. But inini manje chandakazongopiwa ndechimwe chihari ichi mukoma chinogara chakangozara neropa, but ropa iri nderevehukama. After each and every 6 years kumuri kwedu after each and every 6 years mumuri medu munofanira kuti munge muchizofa vanhu vaviri. Saka ari iyo yandakapiwa nababa vangu mushure mekunge banguru vashaika. Then baba vakabva vazondiudza kuti naivo vainge vava padhuze nekuzofa, ndokubva vazondipa hari iya vakabva vandidzidzisa mhiko dzacho. So ndakabva ndazotanga manje kurana mabusiness ababa, because ivo baba nabanguru vainge vakangoita partnership. Ivo banguru vainge vakapedza vana vose vachizama kuti vange vachizvivhikira kubva kune mweya uya wengozi. So baba vangu manje
vakabva vazoenda neni kune imwe n'anga. Mushure mekunge baba vangu vashayika, then n'anga iyaya yakabva yazoti yainge ichida kumbozama kundigadzirira dzimwe mhiko, but yainge isitomborishiwa kuti mhiko idzodzo dzainge dzichazoshanda here, but mhiko idzodzo dzakabva dzazotoshanda. Ndokubva ndatokwanisa kutodzinga mweya uya but kungoudzinga kuitira kuti usazouraya vana vangu, but unenge uchitondishandira. Ndo waishandiswa nababa nabamukuru vangu, ndiwo zvekare wandinoshandisa pamashops angu. Saka mudzimai wangu iye ndakabva ndazomugadzira zvekare kun'anga, ndokubva ndamutorera pfungwa dzake. Saka mudzimai wangu ndinotomutuma kuti ange achirara nemamwe macustomers. Munhu anokwanisa kungouya obva atotenga zvaanenge atenga pashop yedu, then obva atotanga kuzotodanana nemukadzi wangu. Saka munhu uya uyo anenge achidanana nemukadzi wangu anobva azogarwa nemweya uya wengozi. Saka mweya uyu unobva wazokonzeresa kuti munhu uya ange achizobatwa nemweya wekuzviuraya. So far patova nevarume ivo vanokwana kuita 3 avo vakagarwa nemweya iwoyo wengozi vakabva vazozviuraya. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi pane umwe uyo akatobva mukuzvisungirira muna January, ende pakamuti pacho apo paakazoonekwa akazvisungirira, kana vanhu vakatoshamisika kuti ko murume mukuru akadai anganzi azvisungirira here pakamuti kadiki kudai, but mweya wengozi ndo wainge wakamugara. Hey, pakaipa asi naye mukoma, izvi zvamuri kuita izvi hamusi kuramba muchingowedzera here dzimwe ngozi on top of dzimwe ngozi. Hamenowo vedare kuti munopaonawo sei?